Dopper John is here now, man. Listen up. Yeah. 45. Yeah, that man. The better than the blood clotting, you know. See, fucking shot in a fucking shot. I'm fucking talking, I'm fucking talking. I'm all that, one time. Oh. Mr. Dispose the bond of members on the corona. Dispose the bond of the corona. Come on, I'm going to put up a road. Natigati corona's guns. Minishingo yazindo batapoto aiwava kumana vanokatapoto ndavauza kuti ndikaishanda poto ndimutendere indo vabigira poto saka ndanzi iwe musondosi wanzwa ive zvaitwa namuzi zvamabvisa mberi pengiyo inoshanza kudisa sokutimbetimai zachikafayaiwa simbofaiti zanduwepazambara ndiri makamutaposori takatandara chikakudisa sokutimbetimai zachikafayaiwa simbofaiti zanduwepazambara ndiri makamutaposori takatandara naiwe maikoro wabuda wakapfeka gemenzi kuti uchapfuura paiwe nechikoro ndashoko una maijiri makawandira kuri kuuswa inichita sora ndopa ndavona kuti kuri kutonora aiwa vakomana sente kuhora isu tiri bizi zvikanzigara ipo marasha ndikateta hasha nekuti kwakuda kusaize isusu vana ndangokwira muti ndikati kudisa sokutimbetimai zachikafanya chivo zvingofaini ndezanduwepazambara saposori takashandara kudisa sokutimbetimai zachikafanya chivo zvingofaini kudonezanduwepazambara ndemakasaposori takashandara titus mukwira akabata kure zvinhu zvinotyisa zvinhu zvinopisa emunochanisa vamba varavaunovamba ndatibora ndirasa unopinda ndationa vamba nekuti ndandatipora usazomhanya rewabora sora dondo kupisa kotodula saka ndavaudza kuti chipo chapahura zvisizazousadura usakura ndavahura angamsoro nengekora ndinafatani handina kurova zangu kana mabhatani pamwe hanzireti anenge musata imodadati pamungatoti dakakazvevefashani majama munhu wese this 2020 pamba pese munhu wese tengerai mahama waziya kana imozini bombo kalavienasnezno style apatana uyo class. Yeah man, talent Jalperi, Simba Mkaka, Dopper Don still here. Yeah man, watch Dopper Don in a living color. You from, you know, she was for record and support Zim dance all over. I want done. 45 short.